Yes, we are do it. In case you never know, I announce my baddest money first. Man ifas ma one zvikari Oyo. tijain riv to continue tenzi tuichina baba iri album ekuya rakanzi urongwa hwamwari Oyo. takaenda takaburitsa ma one zvikari muri yeZimbabwe kune vese vachada kumirira album redu handiti rikuproducwa neDark Sound Records. In case you never know, zita magara munoriziya tingarambe tichiindosa hapasi kuzopera mushe oyo saka tinotanga madhiri akanaka saka tinopedza bora muri yeZimbabwe pamakaunzi aMoney Effers kana muchida kudownload album redu urongwa hwamwari munoenda munosecha kuti Money Effers official music page munobva matomaona oyo ese ipapo pane pari takachaja takaenda pa YouTube futi mongoti Money Effers official miwa kaboom kanza pamirwe kaunga munhu kanokirara mawana mabviravira oyo sa Money Effers muri yeZimbabwe kuno achada album redu urongwa hwamwari pa WhatsApp ichi namba 077 475 338 takatoenda baba oyo saka tinotangidza aiwa bro.